Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Tinokuchingamidzai kuchechi yedu yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Tinoimba Mwari wanga vachikuropafadzai svondo rese rapfuura uye tinoimba muri kukura neshoko ratiri kupiwa nemuranda waMwari. Mwedzi uno tiri mumwaka wekunaya kwemvura yakawanda. Zvinoreva izvo kuti tiri kukura munzvimbo dzakasiyana-siyana, munzvimbo dzese dzeupenyu hwedu, muzvikoro, mumabasa, Muupenyu hwedu, shoko iroro rakauya kuti tive tinobudirira. Saka toda kutenda Mwari nekuuya kweshoko irori. Toda kutenda Mwari nemvura iri kunaya kuti isu patinoisa mhodzi dzedu dzinobereka. Ngatinamate. Baba tinokutendai neshoko renyu. Tinokutendai nemvura yakawanda iri kunaya mukati meupenyu hwedu. Tinokura kuburikidza nemvura iyoyo. Tinokura mukati meupenyu hwedu, tinokura mukati memhuri dzedu, tinokura mumabasa edu, uye tinokura mukuunza vazhinji muimba yaMwari. Muzita raIshe Jesu Kristu, ndinokutendai Baba, nokuti upenyu hwedu huri kushanduka zuva nezuva. Pamuri kutipa shoko, tiri kushandurwa, tiri kusimudzirwa muzita raIshe Jesu Kristu. Haleluya. Toda kutenda Mwari zvakare Panguva ino toda kutenda Mwari pamusoro pevafundisi vedu, pamusoro peshoko ravari kutipa nebasa ravari kuita mukati meupenyu hwedu. Toda kutenda Mwari kuti kuburidza nebasa irori nyika yedu inoshandurwa. Kuburidza nebasa iroro upenyu hwedu hunoramba huchienderera mberi, hatisi kudzoka kumashure, hatisi kuenda pasi, asi tiri kukwira kuenda pamusoro. Muzita raJesu Kristu ngatinamatei. Tinokutendai Baba nokutisumudzira neshoko renyu uye pese patinenge tichifamba chiedza chenyu chiri kusvika pese patinenge tiri shoko renyu rinenge richisvika muzita raishe jesu kristu ndinokutendai nokuti kushandurwa kwatiri kuitwa neshoko renyu ndokushandurwa kuri kuitwa nyika yedu ndokushandurwa kuri kuitwa mabasa edu ndokushandurwa kuri kuitwa pese patinenge tiri nokuti shoko renyu pese patiri rinenge riripo muzita raishe jesu kristu Tinokutendai Baba nevafundisi vamakatipa neshoko ravari kutipa. Tinonamata kuti muve munovasumudzira, muve munovapa kugona, muve munovaita kuti upenyu hwavo waramba wachibudirira muzita raIshe Jesu Kristu. Hareruya. Panguva ino toda kutendazve kuti patinonzwa shoko raMwari rirambe richitisumudzira nokuti tinobva pakubwinya tichienda pane kumwe kubwinya saka shoko ranhasi riri kutibvisa pane kubwinya kwanhasi tichitiendesa pane kubwinya kwepamusoro saka panguva iyoyo tichanamata nendimi panguva dzakawanda ngatinamatei baba tinokutendai kuti patiri kupindazve musvondo rino tinenge tiri kupinda kune kumwe kubwinya hatitarisi zvenyika ino hatitarisi zvinodzivisa mukati menyika ino nokuti nyika painoti tiri kudzikira pasi isu tinoti kune kusumudzirwa saka isu baba tinokutendai nokuti muri kutisumudzira neshoko renyu muri kutisumudzira tiri kuenda mberi tiri kubudirira mune zvese mumabasa ese atiri kubata nemaoko edu anobudirira riboma satariboba shakaribora makashika rizatarimoko shikeriamoko zotoribakaramo rimotoria baka shikeria boko soto ramokotoria maka santara boko shikeria moko soto ramokotoria baka shakari boko sotoria maka santa rimoko zotoria maka shika hariboko sotoria baka santa haleluya muropafadzwa panguva yekuteera tichanzwa kuverengwa kwechidzidzo chedu cherhapsody chanhasi mushure mozvo tichapinda panguva yekuimba nekurumbidza mwari wedu uye tinoda kuti tibatane pakuimba tichirumbidza mwari tozonzwa shoko ramwari ranhasi hareruya Mufundisi Chris vanoti, Taura kudutu. Mako 4 ndima 39 inoti, Akamuka akarayira mhepo Akati kugungwa, Nyarara, ugadzikane. Mhepo ikanyarara, kudzikama kukuru kukavapo. Mwari havadi kuti utambure muupenyu. Havadi kuti uite semunhu asina batsiro. Vanoda kuti uronge woga zvinoitika muupenyu hwako. Vanoda kuti ugadzirise woga zvinonetsa. Ndiwe unofanira kufambisa zvinhu zveupenyu hwako. Asi ungava uri kuchema uchiti, Nhai Ishe, hamusi kuonawo here zviri kuitika kwandiri? Ndibatsireiwo. Kwete, haufaniri kunge uri kuchema kudai. Iwe ndiwe unofanira kugadzirisa zvinhu izvi. Ivo vakakupa simba racho. Ita zvaiita Jesu. Jesu vakanyaradza madutu. Vakashandisa mashoko kuita izvi. Vakataura kudutu. Vakati, Nyarara! Gadzikana! Dutu rakabva rapera. Zvinhu zvakabva zvagadzikana. Unogona kunge uri kusangana nezvinhu. Zvinhu izvi zvinogona kunge zviri kukutyisa. Usanetseka. Isa ruoko rwerudyi pachipfuva chako. Taura uchiti, Dzikama, muzita raJesu. Rugare rwaJesu runozouya. Runozokuzadza. Vadzidzi vaJesu vakanga vavhunduka chaizvo. Vakavhunduswa nemhepo iyi. Mvura yakanga yava kupinda muigwa, saka vakauya kuna Jesu. Vakati kwavari, Tenzi, asi hamuna hanya kuti tava kuparadzwa? Jesu vakati kwavari, Rutendo rwenyu rwuripiko? Jesu vakanga vari kuti, Ko munotyeiko? Ini ndiri pano wani, ndini rugare rwenyu. Vadzidzi vakanga vaina rugare. Rugare akanga ari muigwa ravo. Jesu ndivo rugare uyu. Ndivo rugare rweIsraeri. Ndivo rugare rwakowo iwe nhasi. Ramba kutya. Kristu ndivo rugare rwako. Zvino Kristu ava vanogara mukati mako. Ndivo shoko raMwari. Kuda ungasangana nezvinonetsa, hauchafaniri kutsvaka kumutsa Jesu, hauchafaniri kuita zvakaitwa nevadzidzi, wava kufanira kutaura shoko raMwari chete. Ndiko kusaka Bhaibheri richiti, Shoko raKristu ngarigare mukati menyu riwande. Tinoverenga mashoko aya muna VaKorose 3 ndima 16. Jesu vakataurawo vachiti, Kana muchigara mandiri, namashoko angu achigara mamuri, muchakumbira zvamunoda. Tinoverenga mashoko aya muna Johani 15 ndima 7. Saka chii chauri kutsvaka? Usapererwa nemazano. Usaita zvekupemha. Taura shoko raMwari. Kumbira. Mushure mazvo, tora zvawakumbira izvi. Haleluya! Pupura mumashure mangu uchiti, Baba vakakosha, ndinokutendai. Makandipa maropafadzo. Makandipa simba. Zvinhu izvi ndakazviwana muna Jesu. Kristu ndivo rugare rwangu. Saka ndinotaura rugare paupenyu hwangu. Ndinorayira kuti mubasa rangu, mumhindu dzangu nemumhuri yangu muve nerugare. Ndinorayira kuti rugare rwuve muzvinhu zvangu zvose. Kubwinya kwaMweya Mutsvene kwaputira upenyu hwangu. Ndine zororo raMweya Mutsvene. Ndinobudirira pane zvose zvandinoita. Ndinogara ndiine mufaro. Ndicharamba ndichikurira muupenyu. Muzita raJesu. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti Mako 9 ndima 23 naJobho 22 ndima 28. Ndicha imba pone sishe wangu muri mukuru muri mukuru ndicha imba pone sishe wangu muri mukuru muri Enyasha ndinogara pane tsoka dzake ndozorora. Mondidzidzisa shoko renyu dzvene mumaoko aMwari, mumaoko enyasha ndinogara pane tsoka dzake ndozorora. Mondidzidzisa shoko renyu dzvene mumaoko aMwari, ndiri mumaoko aMwari, mumaoko aMwari Baba, handizotyi kana kudedera mumaoko aMwari, ndiri mumaoko aMwari, mumaoko aMwari Baba, handizotyi kana kudedera mumaoko aMwari, mumaoko aMwari, mumaoko aMwari, mumaoko aMwari. Hallelujah. Hareruya! Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchiShona. Hareruya! Chiropafadzo chikuru, makomborero makuru iwayo, kunge tichiwana shoko raMwari svondo rimwe nerimwe, nguva imwe neimwe. Mazuva ano shoko raMwari harichisiri rokunetseka naro, rapo kana usingangorishandisi, usingarigamuchiri, usimbe hwako chete chete. Hareruya! Asi hapachina munhu anogona kuti ha, inini shoko raMwari ndakuripanga, ndiri kurishayiwa. Aiwa, riri kuuya rakawanda. Maropafadzo enguva emazuva okupedzisira iwayaya, shoko raMwari riri kuuya kwatiri richitibetsera, richitisimbisa, richitinyaradza, richitikurudzira, richitibatsira kuita zvinhu zvoupenyu hwedu. Tinotenda Mwari nokuda kwaizvozvo. Hareruya! Tinoimba manga muchinamata pamwe chete nesu, manga muchiimba pamwe chete nesu patanga tiri kuimba. Tinoimba kuti manga muchiita saizvozvozvo patinenge tichiimba paya paya. Musangoteerera manzwi avanoimba havo, aiwa, batanai pamwe chete nesu tichiimba saizvozvi. Nziyo dzatinoimba idzodzidzi dzidzidzei, mugogona kunge muchidziimbawo muri kwenyu. Hatisi kungokuimbirai kuti mungonakirwa chete nemanzwi akaurungana, aiwa, tinoda kuti tiri kutokupai ruyo rworwo, rumbo rumwe nomwe rwatokuimbirai, tiri kukupai kuti ruchiva rwako paunenge uchiita mabasa ako, kuda unosuka, kuda unogeza, kuda unoshanda mumba mako, uri kushanda mumunda mako, kuda uri kuita zvaunoita, kuda uri kushanda uri muhofisi mako, uchiimba nziyo idzodzodzo. Ndo saka tichikupa. Saka rumbo rumwe rumwe rwatiri kuimbirai tiri kukupa, saka rudzidze, worutora rwuva rwako. Votanga kurushandisa. Hareruya! Tichiri mumwedzi waGunyana wa nhasi ndo svondo yedu yokupedzisira yomwedzi waGunyana. Gore riri kufamba, mazuva ari kufamba, gore raakutonopera. Regai ndigare ndakurangaridzai saizvizvi kuti patinopedza gore apa, toda kuti mugare makateya. Tine zvirongwa zvakawanda wanda zvatinenge tichiita. Musadarikwa nezvirongwa izvozvo. Hareruya! Rongera shoko raMwari. Usangoronga kuti uchadyei, uchaenda kupi, uchanoona zvipi, uchadii, uchadii. Rongawo kuti pashoko raMwari chii chauchaita. Hareruya! Asi tanga tiri kutaura pamusoro peshoko rechiprofita ratakapiwa mumwedzi waGunyana. Takaudzwa kunzi mwedzi waGunyana inguva uye mwaka wekunaya nokuuya kwemvura yakawanda, mvura yemaropafadzo aMwari, mvura yeshoko raMwari. Tiri kuriwana rakawanda. Hareruya! Takapiwa zvinhu zvitatu namufudzi Chris. Chokutanga, kwaigamuchira shoko raMwari, ritore sembeu ugoridzvara. Chechipiri, kwanzi gamuchira shoko raMwari iro, ritore pamuromo pavo ugoritaurawo iwe sechiprofita chako pachako. Hareruya! Pachinhu chatakarayirwa chechipiri ichi ndopatava pazuva ranhasi. Regai ndikuverengerei VaHebheru 13 ndima 5 kusvika 6. Kwanzi, "Musakarira mari pamugariro wenyu. Tendai nezvamunazvo, nokuti iye amene wakati, 'Handingatongokuregerei, handingatongokusiyi.'" Indima yakadzama zvikuru, inoreva zvinhu zvakawanda. Tichawana imwe nguva yokutaura pamusoro pendima iyoyi. Hareruya! "Naizvozvo tinotsunga mwoyo tichiti, 'Ishe ndiye mubatsiri wangu, handingatyi. Munhu ungandiiteiko?'" Regai ndidzokore zvakare. Kwanzi, "Nokuti iye amene wakati, 'Handingatongokuregeri, handingatongokusiyi.' Naizvozvo tinotsunga mwoyo tichiti, 'Ishe ndiye mubatsiri wangu, handingatyi. Munhu ungandiiteiko?'" Hareruya! Saka munoona, ndima idzi mbiri idzi dziri kutitaridza zvimwe zvinhu zvatinofanira kuziva pamusoro peshoko raMwari. Kwanzi, "Iye amene wakataura achiti," kuti isu tigogonawo kutsunga mwoyo tichitaura tichiti. Kureva kuti mashoko anotaurwa naMwari vanotipa kuti tiashandise isu, atungamirire kutaura kwedu. Hareruya! Mashoko atinotaura ndiwo anoronga upenyu hwedu. Toda kuti muzive izvozvo. Mashoko aunotaura ndiwo anoronga upenyu hwedu. Upenyu hwedu hunotevera kunoenda mashoko atinenge tichitaura. Tikataura mashoko asinganzwisisiki kuti munhu uyu wakamira papi, zvinoreva kuti nyange noupenyu hwako hunenge huchingoriwo husinganzwisisiki kuti munhu uyu wakamira papi. Ukagara uchingotaura uchiti pakaipa, ndogara ndichiudza vanhu kudaro, ukagara uchingotaura uchiti pakaipa, zvinhu zvinopedzisira zvakuipirawo pachokwadi. Ukagara uchingotaura uchiti, "Haa, ini ndichafa hangu," rimwe zuva uchafa zvisina tsananguro. Takasiona vanhu vachingoenda nenzira iyoyo. Usataura zvinhu zvisingawirirani neshoko raMwari. Usataura zvinhu zvisingawirirani nevhangeri. Muona, Satani haagoni kungouya achiita zvaanoda muupenyu hwemunhu. Kuna vamwe vanhu vanofunga kuti Satani anongouya ongotanga kutongokanganisa upenyu hwemunhu. Aiwa, Satani haararamisa, haaitisa izvozvo. Handiwo mashandiro ake. Haangouya achingoita zvaanoda pauri. Anouya kana iwe wamutendera. Hareruya! Saka Satani kazhinji zvaanoita kwai anofamba seshumba inoomba achitsvaka wokumedza. Kureva kuti haagoni kungomedza munhu, unototsvakawo wokumedza. Hakusi kuti ari kutsvaka wokumedza nokuti havasi kuonekwa, sango raka sango, sango idema. Aiwa, muzere vanhu, ari kusangana nevanhu, asi pavanhu ivava ari kusangana navo ari kutsvaka wokumedza, ari kutsvakawo kudya. Nemhakei? Nokuti haasi wose waari kusangana naye ari kudyika. Amen. Ndo saka achifamba achitsvaka. Unozodyika wacho iyeye anenge aita sei? Anenge aita zvinhu zvinomutendera kuti adyiwe naSatani. Ndo zvamunofanira kuziva izvozvo. Areruya! Saka iwe ndiwo unototendera Satani. Ukaona Satani achizoita chimwe chinhu mukati meupenyu hwako, iwe ndiwo unenge wamutendera. Zvaanongoita chete achiombaomba ari uko kuronga kuti utsauke pakutaura kwako, nokuti tinomukoka namashoko atinotaura. Tinomukoka namashoko atinotaura. Zvakafanana ne, regai ngopa muenzaniso, zvakafanana nemukomana ari kuda kupfimba musikana. Kana musikana akangoti kwiri ari apo, hapana anosvikapo. E, anozo, munhu anozosvika aona sokuti ana anyemweregwa atariswa ataridza kuti munhu wanditarira nenzira yekuti ah ndinogona kuswedera pedo ndikataura naye ndokuti azouya awane kushinga kuuya. Munhu haangouyi pamunhu kana asina kutenderwa. Ndo masikirwo akaitwa munhu. Munhu haasi chinhu chino chaunongosvika pachiri. Aa, akasikwa aine simba rokugona kudzingira kure zvinhu kana kuzvikakatira kwaari. Saka ndo zvaanoitawo kuna Satani. Saka Satani paanenge ari uko anenge achiita zvimashiripiti zvokuti iwe ubve wamuchonya auye padhuze. Ndo zvaanenge achiita izvozvo. Saka ndiwe unomukoka, haangouyi ega. Hareruya. Saka anoronga kuita zvinhu zvinokumanikidza kutaura mashoko anomukoka, anomuswededza padhuze. Hareruya. Ndiyo mhaka zvinhu zvenyika ino zvichitimanikidza kutaura zvisizvo. Kana mona dzimwe nguva mukurarama kwedu tiri panyika panapa, dzimwe nguva unosangana nezvinhu zvakaoma, kuda marwadzo mumuviri mako. Chikonzero marwadzo aya auya, marwadzo aya haagoni kukuuraya ari ega akadaro, haakuurayi. Ndo zvaunofanira kuziva, ndo chokwadi ichocho. Asi kuti marwadzo aya anouya okumanikidza kuti utaure zvisizvo, kuti utaure, kuti usvike pakukungura kuti ha, ini hangu nokurwadziwa kwandaita uku, regai ndichifa hangu. Ndopouchifa manje. Kana wanga usina kutaura kudaro, hapana zvaanokuita, anongorwadza kusvika aenda marwadzo iwayo. Zvinhu zvatinosangana nazvo munyika zvinenge zvichitsvaka kutimanikidza kuti titaure zvisizvo. Hareruya. Kuda uri munyika, mari iri kunetsa. Nemhakei mari ichinetsa kudaro? Satani anodei nokunetsa kwemari ikoko? Anoda kuti utaure uchiti pakaipa. Anoda kuti utaure uchiti zvinhu zvaoma, nyika ino haichagariki. Kana wangodaro chete, pachokwadi nyika iya haichagariki. Hareruya. Hareruya. Asi Mwari vakatipa shoko ravo. Ndosaka takapiwa shoko naMwari, kuti zvisinei kuti zvii zvatiri kusangana nazvo munyika, mashoko atinotaura asafemerwa nezvatinosangana nazvo munyika, asabva pane zvatinosangana nazvo munyika, abve mushoko raMwari. Titaure zvakataurwa naMwari, nokuti Mwari havasi kurarama munzvimbo isina mari, havasi kurarama munzvimbo ine zvirwere, havasi kurarama munzvimbo yakaoma. Mwari havasi kurarama munzvimbo yakadaro. Saka mashoko avo avanotaura haataridzi kuoma kwezvinhu, haazivi nezvokuoma kwezvinhu, haazivi nezvokurwadziwa, haazivi nezvokutambura. Mashoko avo anongova mashoko emunhu agere zvakanaka. Zvino vanoti, chitorai mashoko andinotaura, mutaure mashoko iwaya, kwete mashoko amunomanikidzwa nenyika kutaura. Hareruya. Saka ndo saka takapiwa shoko raMwari. Hareruya. Saka shoko riripo kutipa mashoko okutaura. Shoko iri rakataurwa naMwari vasina nhamo dzavanoziva. Hareruya. Regai tiverenge Mapisarema 12 ndima 6. Regai ndikasi ndakuverengerai muone kuti mashoko aMwari anotsanangurwa achinzi kudii. Mapisarema 12 ndima 6. Ndoda kuti muone mashoko zvinotaurwa pamusoro pemashoko aMwari. Kwai mashoko aJehovha mashoko akachena, haana kusvibiswa, mashoko akachena. Ukaaterera haunzwi nhamo mumashoko iwayo, haunzwi kutambura mumashoko iwayo, haunzwi kurwadziwa mumashoko iwayo. Mashoko asingataridzisi anotaurwa nomunhu ari kurwadziwa. Hareruya. Kwai mashoko aJehovha mashoko akachena, sesirivheri yakaidzwa mubiriso panyika, yakanatswa kanomwe. Mashoko aJehovha mashoko akachena, ndiwo mashoko atinofanira kutaura iwayo. Hareruya. Saka takakurudzirwa zvikanzi, tora mashoko iwayo pamuromo waJehovha, uataurewo iwe. Shoko raJehovha rinoti iwe uri chisikwa chitsva, zvekare zvakapera, upenyu hwekare hwakapera, zvinhu zvese zvava zvitsva. Chirega kutarira kuti muupenyu hwangu ndiri kungoona zvinhu zvekare. Chirega kutaura zvinhu zvekare zvauri kuona muupenyu hwako. Chirega kutaura minyama yedzinza rawakazvarirwa yauri kuona mukati meupenyu hwako. Usataura uchidaro. Iti ini ndava chisikwa chitsva, ndava chipuka chitsva, upenyu hwekare hwakapera, minyama yekare yakapera, nhamo dzekare dzakapera. Ndiwo matauriro aunofanira kuita iwayo, uchiatora mashoko iwayo kubva mushoko raMwari. Kwai nokuti iye amene wakati, naizvozvo tinosunga mwoyo tichiti. Hareruya. Shoko raMwari rinotaura richiti kwanzi Jesu vakaitwa murombo kuti isu kuburikidza nourombo hwake tive vafumi. Jesu vakaita murombo here? Hongu. Kureva kuti isu tava vafumi. Saka hauchatariri, hauchaudzwi zvokutaura nehomwe yako isina mari. Hauchatariri mubhanga mako kuti mubhanga mangu hamuna mari saka indiri murombo muSuganda. Aiwa. Uno waakutaura zvinotaurwa neshoko raMwari. Ini ndiri mufumi. Taura kudaro. Hazvina basa kuti wakarara nenzara madeko. Taura kuti ini ndiri mufumi. Ita ko unobvei kana ukataura kuti ndiri mufumi? Iko taura kudaro. Taura kuti ndiri mufumi. Taura kuti ndine mari. Zvokuti haimo muhomwe mako hazvina basa. Wakakuudza kuti mari inongopinda muhomwe chete ndiyani? Handi imwe mazuva ano takutochengeta munhare dzedu. Mari inogara pose pose, takuzviziva. Haifaniri kunge riri bepa randakabata mumaoko. Haleluya. Iwe unayo. Taura semunhu anayo. Taura zvinotaurwa neshoko raMwari. Saka kwai tora shoko raMwari pamuromo yavo. Ugoritaurawo sechiprofita mukati meupenyu hwako. Taura kuti ini ndiri mutano, handirwari. Ndine utano hwavaMwari, handirwari. Kristu vanogara mandiri, Mweya Mutsvene vanogara mandiri. Areruya. Saka ndiwo mashandisiro atinoita shoko raMwari. Regai ndikunamatirei taakuvhara iko zvino. Ngatinamatei. Baba, ndinokutendai nezita raJesu Kristu. Ndinokutendai nokuda kwomumwe nomumwe wapinda munamato uno. Ndinoziva kuti upenyu hwake hwashanduka nezita raJesu Kristu. Satani, hauchina mukana wokukurira vanhu ava. Muzita raJesu Kristu vanosimbiswa zuva rimwe nerimwe neshoko raMwari. Vanocheneswa neshoko ratinotaura kwavari nezita raJesu Kristu. Nokudaro vanokunda muupenyu muzita raJesu Kristu. Ndinotaura iko zvino kuti iwe unokunda muzvinhu zvauri kusangana nazvo nezita raJesu Kristu. Kuda uri kusangana nezvinhu zvakaoma iko zvino, zvinhu izvozvo hazvisi kuzokukurira. Uri kubuda mazviri, uri kubuda nomufaro, uri kubuda nekupembera kukuru, uri kubuda nekukunda kukuru muzita raJesu Kristu. Amen. Aleluya. Zvakanaka. Torangarira kuti svondo inouya ndo svondo yatine, svondo yedu yesungano, ndo svondo yedu yatichadya chidyo. Saka mouya toisangana pamunamato iyoyo makagadzirira kupa mipiro yenyu yesungano nokupawo nokudyawo chidyo. Toda kudya pamwe chete. Mwari vakuropafadzewe. Svondo rinouya tiri kuudzwa zvechimwe chiprofita chemwedzi waGumiguru watava kunobata iwoyu. Mwari vakuropafadzei. Kuchava nesvondo rakanaka. Mwari vakutungamirirei. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva. Tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash, motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Musangano wevafudzi nevatsigiri veshumiro yedu IPPC uchaitwa kuLagos, Nigeria kubva musi wa13 kusvika 20 Mbudzi. Taurai nesu kana muchida kuva pamusangano uyu. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody zvatinotuma zuva roga roga. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Batanaivo naMufudzi Chris paminamato yatinoita Muvhuro, Chitatu neChishanu masikati nemanheru. Boka rekutanga revanhu vachapedza zvidzidzo zvekuvamba richapiwa zvitupa kupera kwemwedzi wagumiguru. Iva mumwe wevanhu ava, saka taura nesu nhasi utange zvezvidzidzo izvi. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paYouTube panoti Shona Online Church nepa www ce shonachurch org. Ivai nesvondo rakanaka. Mashoko eupenyu.